Ladies and gentlemen, today we are shooting our special episode with an executive, the first citizen in what do you call it? In rhetoric. We have got the president here himself, and this is a very special episode kwatiri because zvine chirevo kuona tichiinterviewa vakuru zvinoratidza kuti kuna United Nations tichatosvikawo. Sparks, how do you feel? Aiwa, ndiri kunzwa uremu pakati pedu because nhasi tina Mr. President and I'm happy because ndiri big follower vaMr. President. Ndinoona mavideos awo zvakawanda zvinoshamisika, saka nhasi zvanoshamisika nazvo pamavideos awo zvavanenge vachiita. So I think nhasi inini nemhuri yeZimbabwe tichange tichiwana maanswers nekuziva more about Mr. President. Tisati ava patime yekutaura, let us just put a disclaimer. Podcast rinori ipodcast revanhu, everyone is welcome on this podcast. Ndosaka our approach is tinotanga nekuinterviewa vanhu vanenge vachinzi vakapera, because kupera hazvireve kuti wapera, unogona kudonha zvokuenda pamusoro pevakaita sei pevakadonha. Kubva kwati mazuva ano I think maZimbabweans akanyabvisa the way kuti kupera. Nyangwe nasina kupera anongonzi apera Mr. President. Zvondibowa zisingaiti. Anongonzi apera. And as well, panapa tinointerviewa futi former president future president. Amen. And then mageto youth ipodcast revanhu vese vekughetto, ipodcast revanhu vese vane mari nevasina mari. And osika muchiona sometimes quality yacho inenge yakangodai yakadai. We are representing the downtrodden, we are representing everyone here. So vaya vanenge vachiti podcast ndere nhamo, it's true, ndere nhamo because we are representing everyone. And we are hoping to get to greater heights, but I believe we are already there now because we welcome the president himself, Commander in Chief. Manje kunokomawo yaka tinokumhoresa aiwa ndizvozvo apa ndafarira zvamataura kuti ino ipodcast yemunhu wese. Ini ndauya pano semunhu wevanhu vese kuti handisarudzi kuti uyu ndiani. I represent wese munhu, every citizen, wese mwana weZimbabwe. Zvisina basa kuti podcast yedu inonzi navanhu yakashoreka asi president vari panapa because we are citizens. Vaunza chiremerera podcast. So Mr. President, I think vanhu vazhinji vanokuonai, tinokuonai, toda kuziva more about mimi kuti anonzi Muku ndiani. Alright, anonzi Muku, full name ndonzi Mukudzei Chirume. Yeah, I'm a young boy, I'm a young guy. Ndingataure makore angu here. Mani muri kuma-90 chada. Kuma-90 chakadaro. Muri kuma-90 kana kuti mune 90 years. This year I'm turning 101. 101. Okay. So yeah, like Mukudzei is a 20-year-old boy. Yes. Yeah, a 20-year-old boy from Bulawayo. Ndogara kuBulawayo. Okay. Yeah. Okay. Saka inspiration yakabva kupi kuti muzotange kuita zvamunoita? Inspiration from the late former president. Tichikura tiri ndimufana mudiki chaiko taitoona isusu taiona ZBC. Saka maspeech avaiita kumaconference kwavaienda kunana United Nations chichisa ndozvinhu zvataiona izvozvo, tichizvifarira zvavaiita izvozvo. Saka zvekutoti zvakatopinda muropa, zvakatopinda mubhonzo chaimo. Koma akazofanana sei? Aiwa, ipapa handingazozivi kuti chii. Ziko hanzi makazofanana sei nawo? Because ndakaona inspiration yekufanana nemunhu. Makazofanana sei nawo? Aiwa, ipapa amen. Hamusi mwana weko here? Aiwa, tichazozviona kuti tiri wekupi. Asi mukanzi muri weko munodai? Tikanzi tiri weko, kana uri weko haungarambe ndozvinenge zvitoripo. Tiri weko, nyangwe ukaramba unoramba uri weko. Because panogona paine zvakaitika. Maybe. Amen. A lot is going on in Zimbabwe. Aiwa, a lot is going on. Ko then bvudzi renyu rakachena iri? Bvudzi rakachena iri. Bvudzi like zvakaiti zvinoitika manje ka.
munovaona vaya vane vhudzi chena ma11 like musoro iwowu une tuma11 saka ndozongoisa dhai musoro wese saka pa pane tuma11 futi tondakazongosiyawo then ndikangoitawo kungoti zvingolukawo better zvilukewo ya. Alright, ndaona video renyu muchipiwa 21 gun salute. Ripi racho nekuti awandisa akawandisa 21 gun salute. Anzi zvai zvafamba sei? Hamusimi mamafa, munhu akafa ndiyaipiwa 21 gun salute. But imi mamuripo paipiwa 21 gun salute. Ndai ndiripo. Ende nisusu toda kuziva kuti secret behind maitiro amunoita because kunze uko wakawanda vanhu vanoita zvamunoita. Havana kuwanda, i1 kuna Japopo. Kuna Japopo. Hakuna umwe asingazikana, wazi vari painternet ipo baba avazozikana. Aiwa, nekuti aiwa munhu anoita zvandinoita as like kuita sei? As nekuti kuita saformer president. Kuita saformer president vakawanda. Vakawandisa. But chinozoitika ndechekuti imimi munozowana respect inokusvitsai pedyo even nemasoja pedyo nemapurisa. Sambia zvinogona saka secret iri behind imimi mamaitiro amunoita chiremerera chacho munochiwanira. Alright, mirai nditangire apa kuti inini zvinondisiyanisa nezvakawanda izvi ndezvekuti if you know that kuti I'm the first person social media, no, kwete kuti pasocial media chete, like the first person kubuda pachena asingamoki the former president, the first person vamwe vese vaimoka and evidence mukazvitsvaga munozvana, the first person not to mock, and people like this in the world. Like vanhu vakabvunza kuti ko hausi kutya here ndisiri kumoka, because we have to respect our leaders, ma-elders edu, because kuti tive panapa ndiwo, saka we have to respect them. Saka ndo zvinhu zvakatondisiyanisa izvozvo, hazvitombofi zvakachinja, because I'm the first person not to mock the late former president. Yeah. Right. Ko tachibvunza mubvunzo wekuti zvone munozvifambisa sei kuti muzosvike padhuze, because padhuze lafanira previously ndakaona picture yenyu nageneral ende ndemapictures andoona even chazoti igamba ripi ranga rashaya ndaitoona mamuto nepolisi muchitosvika makandosiya ruva renyu ndinonzi pachirungu laying reds. Saka unatsoona kuti no haisi pane kamukaati kati pane mumwe connection chiremerera because pane munhu akazondibvunza ndasipatoda kufunga kuti maybe tine musiteni pakati pedu pane zvimwe zvine zvichiitika chimbayadzotudzewo kuti munozvifambisa sei ndi chinoitika, munozvironga sei, munozongobudikira here, mosvika mawana respect, munogara mazvironga here, chii chinonyatsoitika? Okay, saka like zveparufu zvanga zvichitaurwa kuti zviya zvakaitika parufu, kurufu kunongoendwa, hakuna munhu anoinvitwa kurufu, kuti DJ Sparks uya kurufu kuZigo usauyi otsinga makangoenda wese munhu anodiwa kurufu anda makangoenda kurufuka aiwa kurufu funeral unotoenda ko makazonogadzwa kumberi sei kuti ndakasvika sei kazisuka takaenda rufu rwakawanda asi tasvika ikokoka takagara kumashure magara kumashure indikagara kumashure big hey togona noza inini endai uko toda kuzodzingwa parufu aiwa batopiwa maruva upiwa maruva so mwabata mwabata dai vanhu vakambira maruva sukuyo kusvika modai ugadzika mamwe malevel hazvingoitike ndiani mumwe wamaona achizviita ndani mumwe makamboona achizviita kuinga vanozviita munozati vanga uri rufu rwani rwaformer vice president machinoisa maruva maministers akatoisawo maruva futi ipapo pamberi penyu mapane nepolisi atofamba nemushota sei maministers akaisawo maruva handina kurambidzwa ini ndikaisawo maruva handina kurambidzwa ndopati kutika pamwewo umwe uremu hwamuinawo secret behind uremu ihwohwo utoti pari kutaurwa maministers mimi mutotiwo maministers akaisawo ndikaisawo takambozvisiya takanyarara tazoona tano tausiya isi takutokutyai. Alright, saka DJ Sparks Zigo
kana ukadefenda nyika yako uchimirira nyika yako uchirespecta uchirepresenta nyika yako kuvanhu kuti vaone kuti nyika yako yakanaka unopiwa chiremerera saka zvakafanana nemaAmericans kana achiita mamovhi avo bora ngatangire kumamovhi handiti hapana pavanomboacta America ichidhifitwa hazviite but maZimbabweans they act Zimbabwe ichidhifitwa but why? What's the reason? Pane kuti maZimbabweans aite chinhu chiri good about Zimbabwe ndo zvinotofanira kuitwa izvozvo kutangira ipapo. Even mwana ari kuECD kuAmerica anotodzidziswa kuti America ikundwe. Saka ndo zvinhu zvatinofanira kuitawo kunoko. Saka imimi vanhu vanokupai chiremerera because imimi munovapawo chiremerera. Ndovapawo chiremerera. Sezvandaita kuuya pana papodcast zvanga muchitaura kuti mageto youths chichi podcast yakashoreka. Hakuna chinhu chinofanira kunzi chakashoreka. Saka vaya vanenge vachiti yakashoreka vanopenga. Hakuna zvinhu zvakadaro. President wataura. Hakuna. It's an executive utterance. Exactly. Yeah. Mona zvamunoita zvekuya podcast ka. Trump akazviita izvezvo. Akawina ma-election. Saka vafana kuya kupodcast inoyandika. Vanongwara president. President anongwara. All right. Tell me about your upbringing. Sangotaura about inspiration, but kuti makakura sei? Ndakakura sei? Okay. Saka semunhu ndakakurira kuBulawayo, ndakazvarwa kuBulawayo inini. Ndikakurira kuBulawayo ndichiri kungokura, handisati ndakura. Tichiri kuenda kumberi, kure kwatiri kuenda. Asati ati saka ndakazvarwa kuBulawayo, ndikakurira kuBulawayo, ndikadzidza muBulawayo. Tichigara nevabereki vangu kuBulawayo ikoko nemabrothers angu. So yeah, one of my bodyguards is my brother. My trust issues. My trust issues. Support got brother. My trust issues. Assassinated. Asikwa ndimtrust. Alright, makurira blues. Yeah, Mchigara blues. Chigara blues. Saka Harare taingoita zvekungovhizita Harare. Zvekungovhizita Harare zvekutoti inini shona ndakatoidzidzira mumba like most of the times toti tichitokhuluma. Right. Yeah, sevezikhuluma isiNdebele nxa sesikhona ngale koBulawayo. So yeah, saka ndo zvinengimukuriro watakaita. Ngiyalibonga lonke. Aiwa, ngiyalibonga lonke. Sezvataura. So yeah, tichikurira muBulawayo imomo ndomatakadzidza futi. muBulawayo imomo tichikudzwa nevabereki vedu, tsika dzese dzinoitwa, zvese zvinoitwa, takakudzwa munzira dzakanaka. So you're fluent in both Shona and Ndebele. Very fluent. That's why Kundebele is one also. Very fluent. Yeah. Phuma legama laJesu Kristu mnozazwa. Kuti Phuma legama laJesu Kristu. Phuma legama likaJesu Kristu. Ukuthi phuma legama likaJesu Kristu. Kuti buda nemzita raBaba. Kuti buda nemzita raBaba. Yeah, amenoti madimoni apa mnemchitaura tamu. Anapende pakanokubatwa nekoma. Ko English are you fluent? Yeah. Ndaboroveka ngi conversation dik nechirungu. All right. Amenoti mukuda kuti chi. Pa minute mukuda kuti chi ba. Ndomunotanga conversation. Like most of the times zvinoitika ndezvokuti pamwe pakataurwa chirungu futi kune vamwe vayo vanoti chirungu chichi ateereri. No, even the president, and the former president that you are emulating was known for good English. Yeah. And I think it's something that a trait yatungoto attribute yatofana kuwana pamwe. Saka tichitanga kunitaudza neEnglish straight. Ndaita chirungu boys ndiona ndikuona kwachiona vese mashoni. Vanonzwa language yanechitaura. Ndizvozvo. Asi kana kuenda Sparks agona ipapo. Because first of all,
tofana kutanga president asati achirongwa. taita kuti vanhu vedu vanzwisise Yes. vanhu vedu vatinawo munomu hatisati taudza vari international handiti totanga taudzana isusu pachedu No, apa hamusina kuti mucommunicate. Ehe. That mungoflexa. tingoflexa Kungoflexa just three kana masentence. Semuflexero waita chi? Dr. Gabriel. Handisi. Kumba wati kwenye chungu chacho chinomanikidzwe ngeye wakuchita nayo iwewe. Hapana kuti iwewe chingotara chindini. president kana vauya handiti. Vauya papodcast. Vari kupindura nekuita zvatirikumbovana. Kana vapanzwa pamotaketa but tinoenda kurwa pambapa. You get it? So this is the time. That's why I said kuti Zigo chinditaudza nechirungu then to flow. Okay, president, how are you? I'm good. How are you, Mr. Zigo? Fine. Yeah. Mr. President, ndinobvunza kuti bozi ndinofila ngeye vanhu vekubulawayo ndina vanosapota vanhu vanobva nekusouth africa state kudarika vanhu vavo vemubulawayo imomo. Bozi ndinoona kuti pane maartist ekubulawayo andina ekuti anosapotwa munomu muharare munomu kumashona kunomu but ikokwanikwa sitombo nasapoti yakada for example tina anonzi ma9 but pakauya mumwe munhu asingatomuzikano wekusouth africa ona maevents avo anenge akazara. Imimi vanhu vekubulawayo vari kusapota here art vano kusapota here zvamunyatsogutsikana kuti no team yekwangu ikundisapotawo. Yeah, they support because chinhu chavasati vamboona chichiitika chinhu chavasati vamboona chichiitika from that side. Vekunoku futi kuharare they support because chinhu chavasati vamboona chichiitika. Like I'm the first person kuita zvinhu zvandiri kuita izvi. Naicho chokwadi. Yeah. Vese vakazotera. Yeah. Saka vakatosapota ende vari kutosapota nekuti chinhu chakatoshamisa vanhu vakawanda vachitoona zvichitoita. But Mr. President, imimi makazvimirira munosapota ribato reZANU-PF. Izvi kubvunza uku ka RG Mugabe aive ZANU-PF. RG Mugabe was ZANU-PF. Saka muchindiona kudai soka muchiona RG Mugabe muri kuona chii? Tikuona ZANU yakagara utekwa hwezANU. But yatsonzwisisa muchizvitaura nemuromo wenyu mega imimi kuti munosapota here bato riri kutonga nyika yeZimbabwe izvezvi. Yes ndosapota bato riri kutonga izvezvi muZimbabwe, bato reZANU-PF nekuti ndiro bato rine vanhu vakatirwira kuti tiwane rusununguko. Yeah. ZANU-PF handiti izanu yakabatana neZAPU ndobva yafoma yeZANU-PF. Saka ibato rakatirwira kuti tikwanise kuwana rusununguko. Saka izvezvi isusu zvatiri kufanira kuita is to defend zvavakatirwira ivo vanhu ivava. Is to defend kwete kuti to demolish what they fought for us. Zvavakatiigira isusu kuti Zigo vamigira independence, Zigo uya akuti zvabasa izvi. President mune wisdom. Saka isusu zvatiri kuita panapa ka zvangochipa kudefenda hausi kubata futi Zigo kuenda musango chinogara nenzara. Ndakakula down. Uri kutomwa mvura iyi wakakula down apa handiti kutomwa mvura yako kungodefenda chete. Unogona kungodefenda pafoni nyika yako, I love my country so and so zvita zvinhu zviri positive. Alright, but muri papo munewo nemaplans ekuzopinda mupolitics, maybe kukambena for kansela kwamunogara, MP kana kutopinda pachigaro chero. Yeah, zvinhu izvi semumiriro zvakaita democracy muZimbabwe irimo singaita, hapana munhu anorambidzwa. Ukangosvika 40 years dzako wakutokwanisa kuzviita. Like kupinda pachigaro unokondesta, pane munhu akambonzi anorambidzwa kukondesta iyo kuzayo haufaniri kuita president. Yeah, president mune wisdom. Hapana. Saka Saka munewo plan ekuzopinda here muzvinhu izvi. Muzvinhu izvi politics chadziri kuzotosvika itonzwa kuti
Mr President vakutorana kana for MP councillor MP councillor. Because dzakwana. isusu we are students of history. This happened before. Ukraine president ari kuizvezvi was a comedian. Aita ma-ex achitedzera president anga aripo achinzi didi the president. Next election baba akampena baba awina. All right, president of Ukraine. Yeah. That's the Links guy. He's a comedian. All right. Saka mupona sei nyika mukudzona sei. Aiwa, saka apa zvinenge zvichioneka nekuenda nekuuya kwenguva. Time will tell kuti zviri kufamba sei. Kana taonawo pachikwanisikawo kuitika zvinoitika zvinongoitika. Asi tangofarira president mutauro wamuri kuita. Zvinenge chikuona ndida kuita president pandakazona kuti pakaipa. Aiwa, pakaipa sei? Pakaipa sei? Inangofarira kuti president you sound very, very patriotic. And I hope that is what you are in person. Yeah, I'm like that in person. Yeah. Tidana nditori senda tomboti president tomboeda pamotaketi yenyu nimboeda something. Koko kama wenyu na Sewikino, I believe kuti Sewikino ndo wanaonetsa believe mavari wanosupporta movement wanoda nyika yawo level madira munoriita. Pane zvakamboitika here makambowana something from like question yako yaobvunza pekutanga, what's your what? Ukama relationship. Or relationship with Sewikino. All right. Yeah. Inini Sewikino handina kutanga wazira pa social media. Sewikino. Like taitowaona tichiri vadiki. Indopinda kuMasowe. Ndopinda Joan Masowe. Saka taiti tichiuya kumarondera kuti taivaona Sewikino. Tichingoona vanonzi Sewikino, ndo Sewikino wacho hatirapana vakadai so. Saka mukama wenyu wakamira sei. Makambosangana here personal level makambotaura. I believe pane video ndakamboona kuti Sewikino. Vakasingati Sewikino. President papanga wasiya nemabhodcast awo vese nejika amupreshe kumhoresa Sewikino. Chiona manje. Aiwa, mira atosvika. Andisina kupa jamba pale. Ende makatondiona. Chiona izvakaitika. Pavideo iri tikubva takaisa pasaiti. Saka ya kavideo tokaisai kutoka dai papo. Nekuti zvakaitika inini handisi palevel raSewikino. Anditi saka zvakaitika paipa mukatarisa video randakaposta before and I posted that video futi. I posted it. Zvakaitika paipa pane pataitamba nemaministers paipa pakatoiswa barricade. Anditi ayo ndaitove uku inini. Ayo ndaisiri kupofu ndaitove uku. Ndaive kwebarricade. Handiti ayo vaivasati vavepo ipapo. Handiti paine maministers chichichi. Handiti tiripo ipo paipa. And like zvakaitika ndobva ndadzokera ndobva ndaenda mukati muya. Handiti mukati ndomune vanhu. Ndiri munhu wevanhu kaini. Ndosaka ndiri pano. Muri president. Ndiri munhu wevanhu. Ndosaka ndiri pano. Handiti saka kufarira Sewikino ndiri muvanhu ka audi kusvikawo level raSewikino here ziko. Ndandoda audi here kusvika level izvezvi handisanda kuda kusvika level raSewikino. Tinotongopiwa tongoti aiwa kutazve level alevel tozoda but tingoda something. mukuda kusvikawo level. Something. Hamusi kuda kusvika level. No, kusvika but so far zvinhu zvine masteps. Aiwa asi kusvika through masteps yaya handisi muri kuda kusvika. Through masteps yaya asi muri kuda kusvika. Handiti saka inini dai ndakavafarira ndiri kunoko kusaiti iri ravari iroro andaizo inspiration hayaizonyatsopinda mandiri nekuti ndendiri kunoko. Handiti hatina kutongoenza pepe manga muri starstruck. Makanakirwa makaona mpinga zobva ndakanakirwa. Aiwa handina kutokanganwa. Even podcast yakakanganwa. Harina kutokanganwa. Munhu iwewe ukuta sei ukutaurira president akuti hamuna kukanganwa. Handina kutokanganwa. Unoti chiyo
Alright, kune inonzi decorum. Mhm. Decorum, Mhm. how a person handles himself, carries himself. Mhm. President now, and Mhm. unaona kana step yawanofamba so. Mhm. Ukaona president wako wakanganwa. Ayo, hawana kutokangana. Like you said, step wanofamba so. You said step wanofamba so. And ndio step yangu iyoyo yekufamba so yacho iyoyo. Zvafana nethe president that we have here, and Mhm. there are a lot of dances that he can dance. Mhm. And Mhm. but as a president, he chose one dance, and Mhm. kuti mangwana atifane kuvaona vachiriwa brudil mangwana tichichi handiti Mhm. azviti ndiwo yatosignature chi Pane- dance yava Panoona imwe. ukazoona macheso ka auzorizve gitari woona ka Mhm. autemba rimwe dance unoti no president wazifanira kudai ndozvafanira nekuti president vakakanganwa kuti ndiri president apa papura mbinga Ayo, zigo kana Sparks mukatopfuura apa nditi handingosvike kandoti kandi ndichikufarira zigo. Zigo chitaura chi anditi inini azvive kuti like mafans angu inini anditi inini azvive kuti handinawo handisi fanira vamwe vanhu Alright. azvirevi izvozvo. asi munofanira kuziva kuti isusu tiri macitizens enyu Muri macitizens angu ya ndiri kuzvinzwa izvo but handirambizoda kuita zvimwe zvinhu. President, sokuti paya ndika makakangana kuti muri president because the way yamakanakirwa nayo iyoyo andika yakapfuura messages yecolors kupfuura kwaita messages yecolors yaka ndo malevels acho kana kuti mamakapfuura mbijana messages yecolors pane zvamaitaura apana president makafara sei Aiwa, ndakafara saka makakanganwa muri president ndakafara like handina kutokangana kuti ndiri president ona daitsonge handina uyu kutokangana. manje uyu pakuta problem uyu manje akuda kuramba ada kuti mubvume kuti makakangana Aiwa, handina kutokanganwa cause ndakaitoita ndichitoziva ndichitofara the president waifara ndichifarira sei kungoti nekuti podcast hatibvumidze kubvunza podcast handiti asi podcast ka rakanokusiyaiwo munhu ndomanga akumira neupenyu hwake akuita zvembinga vodikaufarawo ina handina bodyguard wani kaya vamwe wanganonjuti vai varipo. alright aiwa ona president moko takuenda panext akatarisa kucontent imimi content ai munoifinansa how because macontent creators oboka totanga takatoomerwa kwamunobva kuri boy Kwatinobva adeni padeni padeni pari right ya munosheka Ayo. chokwadi vamwe vanoyobva vati zvakatongooma takatotanga iyo zvo president tine motaked yemabhasikoro alright but koimimi andika because sofa vana tinoziva isusu vanoita zvamunoita noita president vedu muri 2 aiwa tisi 2 alright the significant the notable ones muri 2 watokwanisa kuona kuti apa tishuwa uyu anenge ari kuita sei najabob munowirirana here munombotaurawo here ukama hwenyu hwakamira sei mambosangana here alright okay I don't know about that. You don't know about that here and don't know about him jabob ndo vamuri kuti that Aiwa, no. panonzi jabob you don't know about that Okay. Panhau dzekusangana idzi no musati mambosangana asati asi mukasangana what do you think uyepe I don't know. but do you wish kuzombosanganawo naye I don't know. Zvikangoitikawo ndikasangana Sparks muroad kana ndichikuziva Sparks kana ndichikuziva ndokumoresa kana ndichikuziva Zigo ndokumoresa kana ndisingakuzivi handikumoresa kana musingandizive ndendaudzwa nani kuti ndiye Zigo uratyika jabob unomuziva yeah I know him and anoita zvekuimba yeah I know him anoita zvekuimba I know anoimba zvozvo anoimba takataziva jabob achiimba saiwa kuti chine nyaya jabob zvine malevels jabob mufesi wako tinotozomudedza papodcast asi ndinongoti jabob haasirira nemotaked
plus Jabob I think afana ku asina nemabhoti Jabob afana kuinvesta anofana kubeefa up security yake eh plus Jabob anditi the version of President Mugabe yainanga anditi ndeye before hondo ninge akapfeka suti ninge nema ndo ndikuona kana masuti acho ndopanda kudzoka kuti how do you finance your content. How do I finance my content? Because this is money. This is money. Mhm. My podcast are behind the scenes. This They is are money. smartly dressed. Mhm. This is money. Mhm. My gloves, the dye you were talking about, the water, the Rolex Mhm. watch. Mhm. This is money. Bozi Mhm. chikuita kuti zvibude Mhm. andike Ikeshi. titakazviona so Mhm. toti uyu ka Mhm. akatraina Mhm. aize Mhm. it's because of munhu bozi munhu atitoita zvake panapa akusuti tiri kutedzera comedian andike kana Yeah. tikuti Pawataura ipapo kuti hatisi kuti tiri kutedzera comedian kana kuti chii handini inini like zvinoita kuti zviite different and inini I'm not a comedian. I'm not a comedian. I'm not a comedian. yeah content creator I'm not a comedian. anoita comedy sari kuti zvone obvious pane kakufinance kati serious pazvinhu zvenyu kuti zvibude bozi matoti anezvake panapa hatisi kutedzera comedian yekuti maybe ndikapfupi kumonotsvaga suti tobva taidembura hafu chi hafiyo Yeah. then takutongoipfeka neheti yemurara Mhm. then takuti zvakubuda Mhm. kuti hazvakupresident panapa kuti zvibude pane mavidhos akawanda ndoona maybe motakete mota dzakawanda But what Dumbwabunza is this one is not a comedian. Though you make me laugh. Mhm. So what are you? Okay, I make you laugh in what way? Ndikaona content yenyu so handiti. Mhm. Ona zvikuitika ba. Ehe. That's the way. Content yangu kungoiona and you start laughing. Mm. Like just laughing. Yeah, it's funny. Zvafana nepape pamaipinda kumapostol. Mhm. Zvinoona pakuti ndamotaketi. Tinoona vanhu vari tinoona mutopresentwa kekiri ona Zvitoshamisa. not kushamisa. Mhm. It's surprising but at the same time ine mafunny undertones. Oh. but I think ni kuti kuzoita fani kwazvo ka zvinotanga pakuti kutogoneka kwazvo toseka kuti Hey. Mhm. Alright, munhu akatedzera voice remunhu anoita sei? Yeah, obvious. Vanoseka. Zvinodependa kuti in what way. Ndopandikuti imimi mukati hamusi comedian yet we laugh handiti Mhm. you claim now kuti you're a clown. I'm not a clown. A comedian. No, I'm not a clown. Do people laugh? I don't know kuti matondoudza izvezvi kuti you laugh. It's fake. President vakafanana napresident. Ndatonzwa today kuti you laugh. President, imimi you're a comedian. No. Mukapfeka comedian. but zingo haisi nyaya yekuti zvone even Saka vabvunze what is he? Not even. I think question tukira pandati panyaya yekuzoseka haisi nyaya yekuti even the president andika vane dzimwe nyaya vane matauro vaiti zvavaitaura futi Okay. taitokwanisa kuseka saka even zvakadzokorodzwa ndika Mhm. tinongoseka Tunoseka. Alright. bozi So apana okay. speech yavaitaura vachiti blair wati Yeah, yeah. oseka uchiseka ti hamdara Mhm. zviwindi Yeah, so was he a comedian? angasiri Angasiri comedian. That's what I'm trying to tell you, Zico. Inini, I'm not a comedian. I'm representing the freedom fighters, the ones who brought us the independence, the dead and the alive. man. Yeah. It's not a joke team. So it's not comedy. It's not even comedy. Yango ka percentage cannot 0.01%. It's not even there. This is not comedy. This is not comedy. This is not even Ndansofunga comedy. kuti muchapindura in that direction. Oh, Ndafunga kuti hama topa kona. Aiwa. But naona kuti muri Mumbai round hamuna kona. aiwa aitomborina kona. Aitombofi akaita kona. And then zvitwanzozvita vanhu totoona kutodewo tozoti right vakwana. And then this is now a movement. Mhm. People are now sort of proud of either political figures Mhm. or religious figures or chi. Mhm. Ndakaona video patorina na a parody of Grace Mugabe, Mhm. a parody of the late VP Joshua Nkomo, Father Zimbabwe. Mhm. Did you recruit these guys or vanhu vakauya out of inspiration? Uri kuona Zico zvinhu zvinongozvita zvega.
zvinhu izvi zvinongozviita zvega like unongoona kuti hazvisi zvinhu zvinorongwa kuti ngatiisu ngati rega nditsvage zigo rega nditsvage sparks kana kuti chii zvinongozviita zvega like muiri wandaita papodcast panapa hazvina kutomboita zvedip zvekudai kuti sparks tichataura nezvakadai kana zigo tichataura nezvakadai zvinongozviita zvega. Yeah, but I'm proud of you and that movement. But ngoma akatraina kuti wamona ndakamuona baba tori netsvimbo yake but wandakafarira stereki Grace because you know beautiful. plus makocha ako wakaona makocha ako Who is that makocha ako guy? Anonzi Scombs the Monoka from Bulawayo. From Bulawayo. Yeah, and from Bulawayo. From Bulawayo. Anonzi Rua, Trish Rua. She's from Bulawayo foot also. And then the father Kabuko. Father Mkabogo, the guy in Shansha, he's from Bulawayo. So Bulawayo is representing. Yeah, so yeah. Shout out to Bulawayo. Team Bulawayo. Ko Bulawayo. Kuntutu ziyathunqa komfazi ushaya indoda. Ingakaki. Jakusema gona kutaura Ndebele. Ona chi Mr President ini ndinotoboekani kusagona Ndebele. Aiwa Ndebele inonakidza singa. Because tifanira ngati chitoigona zvekutodaro I think inofana kuna vapana vedu vanofanira ngove vachitoita kuchikoro so that vanhu vokura vakutoigona because painotaurwa izvizvi topedzisira tatopusa. Aiwa amfane kupusa inototaurika itori easy zvisingatoiti. But zvinezvi yatari chebadera. And then mukeria yenyu makambosangana here na the incumbent president. Yeah. How did you feel? I felt good to see go like kusangana na president. Akapiwa mic kutaura pamberi pavo. Makanakira neatring. Zvinotofadza kutaura na president. Kusangana na president. Makatotaura. Nekutotaura na president nekutogara pasi na president. Semukadzi wacho akaita so. Vanopisa. Vanokuona video yacho. Video yacho itosvika so bodopiwa microphone unosvika kutomhoresana kana president. Hands neBhayibheri your gifts will create room for you among kings. Chipo chako chinogona kusvitsa pamashefu. Muona kana isu chipo chedu chatotisvitsa pamashefu. Wanaitsa isusu tichivhara podcast tinori mamuso tirongewo kana kaprazo kedu tongochekerana tiri na Spark. Hamunogona kukawana. Right. Mune here pamakambosanganawo maybe na former first lady kana anyone are close to So the former first family. Yeah. There was a time. Like how many times? Yeah, multiple times. And did they like your art? Yeah, yes, they did. That's why mutoita izvezvo. They did. Besides that, ndaingoiita. Even if they didn't like it. Yeah, and I'm still doing it. Because kana uri president wenyika, unenge munhu wedu. True. Uri wedu. You are our president, you are our leader. You are leading us. Saka tofana kutokufarira vatungamiriri vedu. Nekuti ndivo vari kuti leader. Saka kuvafarira ikoko kunoita kuti tichivabatsiridzawo futi. Nekuti vari kutitungamirira. Wanzwereka tichivabatsiridzawo futi. Hakusi kuti tiri kuvapa kuti ivo vachiita vega. Kuti the president ndo vanofanira kudai ndo vanofanira kudai. Tofana kuvabatsira. Ini ndiri pakutobatsira toni yacho ndabva ndavaona mudhara bobo reincarnate. But takufana kuita mashoko amungatiudze isusu sevanhu vechidiki ma-indigenous andimona. I know kuti you've got 1 or 2 words dzepamwoyo penyu dzamunoda kudza vanhu vechidiki avamwesa wamba life yavo. Vahombe sei? Vahombe kwatiri. Vahombe.
and no musavapa advice anozopiwawo ikoko I kwavo think kutengera pa 40 papachena anozozvionera tingodobva pa 40 zvichidzika zvidzika zvichidzika zvichiuya kwatira ma2k futi imimi yekuma 1925 yekuma 1925 yeah Unozopiwawo. 24 it's 24 yeah so muda advice yakaita sei yamuda ene advice amungaudzowo alright so like yeah tongotangira ipapa futi kuti iwewe munhu urikufanira kuziva zvaunenge uchida muupenyu hwako unofanirawo kuzviitira iwewe kwete kuti ndaitira Zigo ndaitira Sparks kuzviitira iwewe kuti ukwanise kuenda kumberi like vision totongoona vamwewo vari kutoita ngochani mutozoona do you know kuti this thing of yengochani ichi chinhu chakatogadzirwa nevarungu vachena uko kuti vawikene vanhu vatema vanongokabira zvinhu vanhu vatema kuti zvaitwa nevarungu regai tizviite tiwikeni varume vemuafrica kuti vakwanise kurova ipepa 2 yekucolonize futi nekuti mune mavakadzi kavese mune mavakadzi hapasina chamira semurume mavakadzi morova nepepa 2 colonizwa saka izvozvo ngatizvimirei naona kuamerica havachatoda muri kutoitiswa ikoko handiti zviri kufanira kumira ndo chinhu chekutanga chiri kufanira kumira taipapo futi tiri kufanira kuziva patiri nezvatiri kuda handiti like this podcast yakabatana Zigo naDJ Sparks dai mutina kubatana disipo pano handiti makaona kuti alright tikabatana chinhu chedu chinobuda handiti saka semaZimbabweans tiri kufanira kubatana kumbobatana nyika yedu ibudirire mbiri nyika iende mbiri zvafanisana China vana China muri kuona kuti vari kudevelopa sei vana China yakabatana saka Zimbabwe ikabatana chinodiwa kungobatana toshandira pamwe chete kuti tikwanise kusvika kumberi ndo advice yandiroda kukupai. Thank you, President. Thank you for gracing us. Panapa patiri kuitira pa-God Given Lodge ku-Waterfalls padhuze nepaZindoga kungopfuura paZindoga uchitanga wakuenda nona Southley Park kwana Chillmaster unenge wakutosvika unobva wangotena right padito iri kuita nebos road iri kuconstruct saka pakadito ikaka uchingotena ungopedza cave unobva waona God Given Lodge. This is a very beautiful place with executive rooms, ine ma-conference center and a whole lot of ndondoni. Saka come here, book, and then unogona kutosvika utoti panapa ndakarefewa naZigo ndakanzwa kuti services they are excellent and very private. Isu toita meeting inoika hapana munhu atombotiona because it's a treated with the privacy that is accorded. So wewe unoda kuuya panapa trust me, even madam murume wako ambokubata and with that we're out. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva. Saka ndauya naMr. Kechi an expert wekulogos Solar Tech timbowabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zigo package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy a power my lights, energy saver lights up to 15. And then zvese entertainment. Charge some phone, my laptops, Wi-Fi, zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Zvese zvobva zvapera.
zvese zvakakwana. Exactly. Alright, ko mapakeji vane mari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5k VA, 6.2k VA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5k VA, and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-labor, vema-terms, ma-civil servant nevane ma-customized service vanokubatai here? So kana makuda pakuitwa zvema-payment plan facilities or zve-credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months wobva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasiko wataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zico ari brand ambassador weLocal Solartech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.